vakaidya nemaminista ake vana Robert Mpofiwa vavo yakatsakatika haifana kudyiwa nevana veZimbabwe makaidya maovheti munaiziva kuna kakwaya kana switi ya 15 billion kana vana Mjibha kana imi vana sekuru vanozviti baitini machifi. Zimbabwe haichizina machifi. Zimbabwe chifi yomuZimbabwe ndi Munangagwa atora masimba ese uchifi wese watorwa na Munangagwa. Munangagwa ndiye muridzi wefu, ndiye ari kuti ndini muridzi wefu. Machifi nemasabuka vasisina simba. Neimbwa dzevanhu chaidzo mumisha dzadza Munangagwa neng'ombe nembudzi dzadza Munangagwa nevakadzi vemadzimambo amakadzi waMunangagwa nevakadzi wamasabuku. Utokutaurira isekuru bambo amusati mawana panguva yakaitwa maelection anomonikwa mutsangwa wana mebho chinomona vana vapa muchinguri nezvimwe zvakasiyana siyana zvirimo imomomo wana Sekai Nzenza zvinopawo Munangagwa chouwiri mubhedhuru. Saka maminista eZANU-PF apfuma chaizvo nokuti ari kutungamirwa nembavha huru Munangagwa. Saka hakuna nyika yakaita mbavha inofanana na Munangagwa kunyange pasi rose kana kuAmerica chaiko. Munangagwa anoakunda kuba. Ndozvo vanomuengera zvokuba izvozvo Munangagwa. Vanomuengera kuba ikoko. Munangagwa uri number 1 kuchikoro wakafunda kwai ndinoya ka Munangagwa uyu idhokuta ka uyu. Idhokuta. Vari kudzimba vanhu vana mutoko kweso. Vakanga vachivhotera ZANU-PF waya. Vakakasika kuenda mabalance paper kuya vanhu vachikasika kuvhota kuya vaigariwa nemanhingirini kuya nefazi kuya vakudzingwa manje. Mungomapita ndaikuudzai kuti vanhu vaya vakudzingwa. Munangagwa anogona vakomana. Mugabe vanhu vaimuti anogona anoutsinye anga asina utsinye anokundwa naMunangagwa. Dai aripo mai manje tiri kuatenda muklasi kutaura kuno Munangagwa aitora number 1 yeutsinye nekuroya. Kung'anga anoenda kumachechi anenge ariko machechi acho akunzira Munangagwa. Ng'anga dziri kunzira Munangagwa. Nemasoja ari munyika chaiwo vakada kuti vangotaura majenerali aya vanotandaniswa vaya zvokuti vanobata pfuti haazviverenge Munangagwa zviya haaverenge zvokuti masoja ari pfuti. Tinongodzowa tiri kumakembi ikokoko. Asi Munangagwa akasvika toyera kuti zikuisa muswe pakati pemakumbo. Amuone mapurisa acho achitanga imbwa dzedzi tumbwa twainzi tumumi tuyatuya kuti svara kudai mapurisa wanoita. Amuone mapurisa acho achitanga imbwa dzedzi tumbwa twainzi tumumi tuyatuya kuti svara kudai mapurisa wanoita kuita mukanamuka chaiko kuita ningidzai izo kuita mumi chaikuita tumapere chaitwa kana maminista aMunangagwa asvika kana mapresident asvika kana kuti maMP aMunangagwa vanototya nokuvasunga vanhu veZANU-PF. Ivo mapurisa muri kuona vanoziziva kuti ZANU-PF chiororo. ZANU-PF inovamamisa inovarova chaizvo inovatsemura. Tinongosunga ivo vanopikisa ivo kuti mapurisa ato muZimbabwe. Tinongosunga maopposition party nevanenge vabambanje nemagarakuni kwete vanenge vaba ma15 billion kana kuti ma90 million. Anongomuisa simbi chete akangozikanwa chete. Saka Munangagwa agona chaizvo chiororo kumarombe nekumadofo. Madhara iwaya anoti kwai nyika inobiwa nasi uno ndiwo vakuchibirwa nyika manje. Ende vakashungurudza maChina vanorohwa futi kumamisha ikoko kwazara zvivana zvemaChina zvavazukuruku. Nyika yakuda kutosunungurwa kana mwana weZimbabwe achitozviziva unofanira kutoenda koisunungurawo. Kwete kuti kwai nyika yakasunungurwa nemaovheti nemagandanga nemagamba vakagarwa matumba kudhara vakadzvinyirirwa gara maovheti hapana chavachaziva vangoti ndegeyo takarwa hodo tiri magandanga tiri maovheti tiri magandanga. Gandanga ndi Munangagwa. Kana pana anopikisa ndiani akagona kuuraya maminista ese muZimbabwe. Ndiani akagona kuuraya maMPs aita maaccident achifa achiswa poison. Ndiani akagona kuisira poison vanhu vazhinji vakapera kufa vese ndi Munangagwa. Poison vanhu vazhinji vakapera kufa vese ndi Munangagwa. Munangagwa anotonga wakomana nemaminista ake wana mugwadi.
Zimbabwe huchi. Madhara kwa maranga akadaidzira kuti Zimbabwe huchi. Ndio ari kurohwa pasi pemagare waya netsvimbo nemboma nevafana vechidiki weZANU-PF achidzingwa kwavari kwese uko. Ari kuuya kana ukati kwaya Munangagwa vanhu vadini uchinyewa mwanhu. Ikoko kwamakanyarara kuti zikoko kuri kuuyiwa futi chirongwa chiri kusvika. Nana domboshaka kwese masvika uko. Vari kuuya kwana Mutoko kumudzi kwese kunyamapanda uko. Abi angu Matoko muri kuwingwa ikoko. Muri kuseka dzowamwe achichema. Eho. Adini munoziva nzvimbo dzese dziri kuzikana kuti dzine mamainzi. Dzine gold, dzine corom. Dzine uranium. Muri kuziziva vari kuuya waMunangagwa. Baba weZimbabwe, sabhuku wemunyika, mambo wemuZimbabwe. Gandanga iro. Binya. Tsotsi. Guru munyika. Riri kudya mari wakomana rumeri wakomana. Yowe. Rinogara riri mundege. Rinogara richienda na diaspora. Rinogara riri kuDubai. Rinogara riri kuChina. Rinogara riri kuna naAmerica kupiko. Rinogara ende rinoenda magadhi acho ukaatarisa mwana wamai anenge achisvika kuma200. Kana Obama ana uchengetwa kudaro kana iye nengirikiri amunoti kwai Trump kana kuti amunoti kwai Bush kana kuti iye aripo nasunu amuri kuti Biden havana kumbochengetedza kudaro wakomana. Uya murume uya anodiwa nevanhu wakomana, anodiwa nemarombe, anomuda zvisingaiti. Ukaona mabodyguard ake akazara kuya marombe mazhinji esaya vanomudedera ende vanomugaidha baba, vamwe vakatarisa uku kana vachienda kudiaspora kwese kuDubai kwavari kuenda vanomboita pati vari ikoko vachifambira zvimabhizinesi avo.